Ko madam wenyaru? Madam vasara kumba vanga chida kuuya asi vanyara kuuya. Nyara? Ko pepeka zve-bond paper paya pakaoma. Ndini ndakauya pari pa all night prayer. Ndasvika pano pari pa all night prayer. Prophet vakabva vati profita nyaya yainetsa pakati pangu nemudzimai wangu yepiki raakanditumira rine mumvuri wairatidza kuti pane munhu mukati maakanga ari mumba imomo. Munhu waMwari, murume wangu akatitumirawo piki rako. Ndobva ndamutumira piki rangu. After 5 minutes zvikanzi ko mvuri wandiri kuonawo ndiani waunaye. Ndikati ndiri ndega murume wangu. Saka kana mamuri mega makaridileterei foto racho? Munhu waMwari ndakamuudza kuti ndadelita nemistake. Takabva taprofitwa zvakanaka. Ndobva ndazotumwa kunotenga bond. Ndatumwa kunotenga bond. Ndakaenda moyo wangu uchifara zvokuti nhasi zvaita. Kana vanhu vativada kuona tovaonesa. Papa, ndichingoti mwinyu nevakomana ava handitika. Ndoda ndikuratidzei something. If ningiri iri mufoni ina handisida hanguona picture renyu. Ndoda kuti mubude nevakomana ava nditi kungosvika apo pane pamashikweda padhusa pane kashopi ka 24 hour oti mungonotenga bond paper enda unotenga nawo bond paper mudzoke manje manje. Asi chakandinetsa nchokuti ndakati ndadzoka ndakanzi endai munogara pasi. Ndakati ndoenda kunogara pasi asi Prophet pane chavada kundivanzira. But baba pafair chep pafair chep chicha chiri muhomwe menyu dombo ndakabuda ndakatonhonga zidombo ndikati ndikangoziva chokwadi chete ndoda kubva ndamwera nedombo irori pano pachechi. Mama, Munhu waMwari, apa hapana kana shopi inotengesa mabond paper. Tikunzwanana? Ndine 2 minutes vanenge vatodzoka mai manje vashaya. 2 minutes. Murume wenyu anokuurayai nekukurova. ichokwadi munhu waMwari. Especially panyaya dzefoto idzi. Ichokwadi munhu waMwari, ndibatsirei. Kwemimiwo makanga muinaye pafoto ndiyani? Chikomba changu munhu waMwari. Asi kuramba. Ndobva ndaenda kunogara pasi. Prophet vakabva vasumuka vakati vanhu toda kuti muone. Toda kunamata kuti muone zviri kuitika mukati meupenyu hwenyu. Ndipo vakanamata. You are already seeing it's happening now. I declare vavhurei maziso right now. Right now. Ndobva ndaona Prophet vachiuya nebhaibheri ndokundisa pachipfuva vachindizevezera kuti kana pane chaunoda kuziva uchida kuziva chokwadi usarove mukadzi wako. Ndikati ko zvinorevei chiko izvi kuti usarove mukadzi wangu? Saka ndicho chokwadi chii? Ndobva tangogara pasi hatina kana kusumudzwa. Takati ndaingoti hasha dzangu dzikauya ndobva ndarangarira ndobva ndatoona Prophet vari kuuyazve wondisa bhaibheri pachipfuva woti usarova mukadzi wako kana uchida kuziva chokwadi. Ndobva taenda takabuda pano all night prayer yapera ndobva taenda kumba. For 3 days hapana kataurawo nemumwe. Asi chakazondishamisa mudzimai wangu akazouya kwandiri achindikumbirisa ruregerero achindiudza nyaya yose nezvakasara achitotaura naProphet. I love it. But dai ndamuratidza pfungwa dzake ndedzekuti akuisei banga, because ari kurwadziwa, anoshanda kuSouth achikutumirai mari nei. Dai mangoregedza kudaro. Munhu waMwari, ndibatsireiwo ndapfidza. Mapfidza? Handifi ndakazviita futi munhu waMwari kuitawo nokusaziva. You see, one thing I like about the God that we serve, He controls every situation.
pese panotaurwa chinhu. I'm giving reference kuna anga achiti manje ndikanozvibvondora havanetsani here. Ukaona ndakuti bvondora, Mwari anenge andiratidza kwazvinoperera. Ukaona ndakubudira pachena nenyaya yako ndaona kwazvinoperera. Ndakaita withhold information ndaoneswazve kwazvinoperera. Baba, you now know the truth. So makataurirana here nemukadzi. I think ndopada unzwi kana wana. Takataurirana asi zvinonetsa kutambira kuti mukadzi ane boyfriend. Okay. Saka ndatouya kuti nditozotsvaga zano kwamuri sezvo ndimi makandiudza chokwadi ichi. Ndokuti pose pandenge ndiri ndinongoona muchingoisa bhaibheri pachifuva changu muchiti nyarara. Wonderful. So I'm getting serious now panyaya dzekubata mukadzi. Always paunobata mukadzi vanhu vanokutisiya. But in advice yangu ndeyekuti kana usingade kusiya regedza. Because ukasiya nokuti vanhu vakutisiya unopedzisira uzongoteera futi. Saka I want you to take your time, Papa. Ndosaka ndakakuti take your time. As long akukumbira regerero and as long achirevesa sekurevesa kwandakaona paita agura. Decision inenge renyu. Inini handikwanise kukuudzirai kuti chendai munodai. Hondo yenyu inenge yasara chete ndeyekuti pamakanga muchiratidza vanhu picture remukadzi. Zvinoreva kuti vese vawakaratidza mukadzi wako vakatomuona. Asi zvese izvozvo hazvina basa. Munongotamawo munogara samwe munotanga upenyu hunyowani. Asi zvakaoma Prophet. Ndokuti ndakatoratidza vakoma vangu vakuru nasekuru vakatomuzviona. Nekuda kwokuti airamba iye. Ndakangondiudza chokwadi pakutanga. No, it's fine, Papa. But all the same, you did very well. You had the guts of coming here. Mukataura mega kuti Mwari makamuona sei paupenyu hwenyu. Nyasha dziwanzwe neniwo ndichaisa ropafadzo muwanano yavo. Vagone kubudirira nezita raJesu. Kana kuti nditokuratidzai. Aiwa. Iwe hausi kuti mukadzi wako anga akashama here akazvitora. Ndizvo zvandiri kutaura. Saka dondione chii manje? Pafeya chaipo, foto remukadzi wako wakaratidza vangani picture yo? Ndakaratidza vakoma vangu nanasekuru. Mozondifungisa ndizokudzidzisai ndine nguva kuti mukadzi haarambirwe upombwe. Ndichakuvhurirai vhesi racho tozombonyatsodzidzisana kuti mukadzi haarambirwe upombwe. Ndozviziva kuti vazhinji vachatoti atanga Freddy akunyepa. Pandakatozombozvitichwa izvozvo ndiri kuBible school takaita subject iyoyo. Ndakasvika kumba ndikatarisa mukadzi ndikatanga kungonzwa hasha pasina kana zvaaita. So ndichakuticha izvozvo. Ina handisi kuti vakadzi ngavaite chipfambe ayo. Pandiri kuti ndichakupa teaching yekuti kana wamubata unogona kumuramba here. Unogona kusamuramba here. Kana usingamurambe Bhaibheri rinoti kudii. Saka same vhesi iroro ramunoshandisa ndora ndichakuvhurira. Iroro ramunoshandisa iroro. Mundifungise ndizviite pa next week.